Nini sarangu ndinonzi ali ndabva kuguruve. Testimony yangu yakamira yakadai. Ndakauya panapa nemukomana wangu musi wa 10 September. Tauya panapa taive tangoya tichiti tikuya kuzonamata. Asi prophet vakabva vatisimudza. Chibva vangotanga kungonditi mwanangu uchaudza rini mukomana wako chokwadi. Panguva iyoyo hana yangu yakarova. Uchamutaurira chokwadi rini? Unotarisa pasi. Ndati uchamuudza chokwadi rini kuti wanga wakamboroorwa uye une mwana? Ndakarwadziwa ndakapererwa. Zvisineiwo prophet panguva iyo vakabva vatanga kutaura chokwadi. Chibva ndazozvibvuma ndikati zvechokwadi ndine mwana. Asi mwana uyu mukomana ndaive ndisina kunge ndakamuudza kuti ndine mwana uye ndakamboroorwa ndikambogara mumba. Prophet vakabva vazvibvundunura zvese pamhene. Vakataura zvese zvokuti patakaenda kuma introduction zvese kuti mwana chaive taviga ku next door ende chaive chiri chokwadi. Prophet ane makore mangani mwana wako? Ane 2 years. 2 years. Bamneni? Prophet ati ane mwana ane 2 years. Ndakaenda kumba kwavo ndakumuona mwana. Pamakaenda kumba mwana anga ari kupi? Akabviswa chivhaniswa ku next. Hama dzangu panguva iyo ndakarwadziwa ndakanzwa kuvavenga kuti sei vataura chokwadi chakadaro kumukomana ndisati ndamuudza. Asi zvisinei takabuda muno muchechi chibva taona prophet pekanguva kadiki tiri panze apo. Prophet chibva vaudza mukomana wangu kuti dzidza kuregerera. Kana uchida musikana wako enda unoroora musi wa 30 September wamakaronga. Takabva tikaenda kumba tisingataudzane zvakanaka nemukomana wangu. Tasvika kumba ndakaita 3 days pasina kataura nemumwe. Asi mukomana wangu akazongoerekana angondifonera akabva ati my wife material manyama achitoseka. My wife material manyama. Musikana wako? Ndotenda prophet. Mukomana wako? Ichokwadi prophet. Okay. Ndaoneswa ini pakanyorwa date ra 30 September. Nasi chingani? 10. Ndiri kuoneswa uri padhuze nekuda kunoroora musikana wako. Ndotenda prophet chokwadi ichocho. Manje musi wa 30. Musi wa 30 September. Zvinenge zvanaka. Ichokwadi prophet zvinenge zvanaka. Chibva tangomhoresana chibva andiudza kuti dzidza kutaura chokwadi kwandiri kubva nhasi. Usawa nechimwe chaunovanza. Chibva ndangomuti zvakanaka. Musi wa 30 September yaive iri Saturday. Takasimuka zvechokwadi nemukomana wangu. Tikaenda kumba kuguruve. Tikasvika mukomana akanorora zvakadadisa uye zvakatyisa chero vemudzinza chaiwo. Hama dzese dzaivapo. Tikafara, vanhu vakafara vakapemberera muswero wese wezuva. Pakanakidza zvakashamisa hama dzangu. Tabva ipapo kune mukomana wangu takabva apedza kudaro chirongwa ichocho chapera. Tagara iko zvinozvi ndiye akazondiudza kuti enda unopa testimony. Ndibatsire hangu inini prophet. Batsira yangu inini. Ndokubatsira sei? Wakamanya. Wadanana nemusikana manje muna machi kutomhanyisa zvese 6 months asati dzakwana. Saka ndoita sei prophet? Ndingenda kuti ndawanawo musikana anotida. Simuka kwamba ndoona ndokubatsira sei. Vana tete vangu vakatomboda kuti vazame kukumbira regerero kumukomana wangu. Bati mukomana wangu akavaudza kuti shamu makarohwa kudhara nemunamato. Nekuti shamu yandiri kureva inini makanyadziswa pamberi pevanhu uye pachechi vanhu vese vakazara.
saka wamunofanira kukumbira regero musakumbira inini, kumbirai iye Mwari. ena handauti rambana naye asi ndangokuudza chokwadi uri pauri unobvisa mari yako musi wa 30 wakunobvisa uchiziva kuti anga akamboroorwa ane mwana ave so wicked kusvikira pakuviga mwana kuti iwe usazvione wakatambwa nanatete vake nezvimwe neinei, but changoita kuti muye pano ndiye Mwari. Uda kuti chii kuna Mwari wenzvimbo ino? Kuna Mwari ndoda kutenda pakuti ndasingazvifungire uye ndokumbira regerero kuna profeti naMwari wavo kuti panguva yavakandifumura pamberi peveruzhinji ndakabatikana, ndakanzwa kuvavenga uye ndakafunga kuti dai zvangu ndaziva ndisina kumbobvira ndauya kuno kune mukomana wacho kana ndikadai ndauya ndega, but izvozvi ndiri kunzwa kufara. Murume wangu ndiye akatonditi ndiye kuzopa testimony uye ndizokumbira profeti. Iye pari zvino zvahapo ari kubasa nekusauthi ndokwaari kubasa, saka ati ndikumbirawo kuna profeti kuti profeti dai zvaibvira mativhurirawo rimwe sangano kuSouth Africa kuti kunamata kusagume, tirambe tichienderera mberi nekunamata.